Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva chirongwa Another Level. Takanzwa vazhinji makuti ko machikanganwa here chirongwa ichochi. Aiwa, hatichikanganwe, hatichisiye, toramba tiri bhandi nebhurugwa. Ndofunga mukoma vandinawo ava munovaziva kunhau dzemimhanzi. Vane nguva hombe vari mumhanzi imomo. Naizvozvo totanga chiti tokuchingamidzai kuchirongwa. Tinofara chose kuva pano. Yes, ndofunga mungangogona kumboimba mbichana toona kuti vanobva vangokuzivai ndevapi. Maita basa. Vuma kushorwa, vuma kutukwa, vuma kudzikisirwa, vuma kurambwa, vuma kunzvengwa, vuma kupusa. Gibironga tsuru dzakaunyerera, vuma kushorwa, vuma kutu. Hanzironga tsoro wakanyarara. Vuma kuronga tsuru unyerera. Rangozita ndinodzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Regai timbopa mukoma spaghetti mukana unoti kurukure nawo katinzwe kuti zvakamira sei, nekuti ndanzwa runyere kupe kuti pane zvitsva zvakabikwa zviripo. Takauya marimuka kuzoshava, atina kuya kuzaita makwikwi. Takauya mudhorobha kundoshava, atina kuya kuzaita makwikwi. Vamwe ndokuyambuka Zambezi kundoshava, kunozadzisa zvishuviro zvemoyo. Vamwe ndokuyambuka Limpopo kundoshava, kunozadzisa zvishuviro zvemoyo. Tine zvishuvo zvekushandura nhoroondo kwatakabva. Vamwe kumisha tinoba kuzerana nhoroondo dzinopisa tsitsi. Zvishuvo zvemoyo, zvishuvo zvemoyo, zvishuvo zvemoyo, zvishuvo zvemoyo. Makadi zita rangu ndinonzi Gibson Spaghetti Chisoni. Ndiri director
mutungamiri weSouthern Africa Sounds. Ruzhinji rweZimbabwe sekuziva kwamunoita, ndiri muimbi akabuda mumaoko maBishop Leonard Gariko Gashakata, ndikabudazve kwaChimbetu, so ndo kwandakabva ikoko. Asi zvinezvi ndakutungamirira chikwata changu, ndakarumuka ikoko, chikwata chinonzi Southern Africa Sounds. Takamboburisa album rekutanga rinonzi Sora Rikapinga, rikaita zvakanaka mumaradio charts. Tikaburisa rimwe rechitu rinonzi Tungidza Moto, rikagamuchirwazve zvakanaka. And last year but one takaita single track inonzi Mweya Masefa, ikapindazve matop radio charts. So apazve tauya nedamba refu idzva rinonzi Robvuma Kufushirwa. Damba refu iri rakatakura masongs 9 anosanganisira zvishiwo zvemwoyo yandadai kupanzwisa, Spenda Mari featuring Treso Chimbetu, kwoita imwe inonzi Madhanzi Manyama, kwoita Kusimba Kwesimbi, Never Give Up, Tsananguro, Mirizhonga, Ulari zvinoreva wanano. Ndakaimba neshona nechiputukisi again, yes, inonzi Ulari. And then kozoya Musoro Bhangu, yandakafeature nevana vangu Ian and Owen Chisoni. And then kozoya yokupesera yacho inonzi Mirizhonga. Timbotanga pachiPortuguese apa, munogona kuchitaura here kana kuti makangotsvaga malines ekuimba chete? Tinozama because kumusha tinobva kuMalawi, takaberekerwa muno muZimbabwe, tiri maZimbabweans, but kumusha kuMalawi tinotaura chewa zvekutodaro. Saka chiPortuguese aiwa tinochigona because ndo nzira yatinopfuura nayo kana tichienda kumusha kuMozambique. And amai, mama ndio kuMozambique, baba ndio kuMalawi. Isusu takaberekerwa muno muZimbabwe, kushamba kugoridhe. Yeah. Right, tichiongorora ndinoziva sekutaura kwamaita kuti maimborwana Mukoma Zhakata, muchisiya chikwata ichavo nekwaChimbetu zvakare kwaSulu, muchizoti maakuzvimira, rwendo rwacho rwanga rwakamira sei kusvika tizosvika pari nhasi? Ndingangoti zvanga zvakati omei. Before that angoti ndauya kwaLeonard Zhakata naChimbetu, ndaibata zvene Mafaro Bernard Note, ndaita maarts, traditional dances. Zokuti ndiri kuprimary ndakatombosvika kunational nenyaya dzematraditional dances. Tairidza marimba nembira, ndobva ndazoridza neshamba marimba band. Tikatombowina Music Crossroads, tikaenda kunana Zambia, Tanzania 2001. So na 2003 ndobva ndakazoenda kwaMudhara Zhakata, ndikashanda nawo zve 17 years. Asi kuva nechikwata changu ndane chikwata changu, asi ndombopotawo nchimboburikirawo yende nokuti kuzora kumusha. 17 years asi makore mashoma akawandisa muina Mukoma Zhakata. Mambori nemakore mangani? Because you still look very very young. Ngoti ndakapinda mumaarts ndichiri mudiki, ndine 10 years ndipo ndakatanga kuita maarts neMafaro Bernard Note. Inotamba kwese kunana Haifa, Chiboku neShamwari, tikatombowina ikoko, tikaenda kwese kunana Victoria Falls. So ndakapinda muindustry ndichiri mudiki, ndine 10 years. So vanhu vaingondionawo ipapo vachingoita vachingondishedza, vachingondi upgradewo kusvika ndisvike pandiri nhasi. Right, matitaura background yekwamanga muchiita zveBen Arnott, but pane mubvunzo wandabvunza kuti rwendo rwacho rwanga rwakakuomerai sei pamazorumuka kubva kwaZhakata nekwaSulu? Ipapo ndangoti nzvenge kuti ndimunyatso
ruzhinji rwezimbabwe munyatsonzwisisa kuti ndakabva kupi. Handina kungotangira chete kwaashakata uku kwanga kwakumusoro nandati simukei. Ndine kwandakabva kuti ndizoenda ikoko. So ndingangoti rwendo urwu rwakatanga zvakanaka, asi takaafectwa nelockdown. Pashutdown paipai pakati affecta tango tichingobudisa album sora rikapinga ndobva takutanga kuita mashows. Titori neline up yemashows ndopakauya lockdown and all source of income dzedu dzakabva dzavharika. Saka tasina mari kuti tese tipushe zvimwe and also nokuita mavideos emamwe maprojects. So ndingangoti zvangu zvakatiomei, but ipapa tiri kupusha. Mukationa musician achibudisa album, look izvezvi mabig artist vari kutostrive kuti titorwa chaiko kuti vatobudisa masimba, but takashanda nesimba tikarekota album rakanaka chose ratiri kuda kubudisa end of this April. Alright, tomboongorora chikwata chenyu mati chinonzi chii? Chinonzi Southern Africa Sounds. Southern Africa Sounds. Chimbori chikwata chakakura sei uyezve chakamirawo sei? Chikwata ichi chine vanhu 12. Tina lead man anonzi Amos, and then toita bassist wedu anobva paBeatrice apa anonzi Paulos Ewiri. Tomuti nyama ziripo bweza kana kudhonza waya anoyatsodhonza zvechokwadi. And toita rhythmist wedu anonzi Prince Joseph. Toita makeyboardist edu tine 2, pana Sly na Taku Baba Glady. And then padrum tina Rasta Daniel Yelisan kana kuti Achisale. And then poita pafront up tine 4 guys again dziripo. Panosanganisira Dan na Jan again, poita Sondoa, and then na Rockstar, and then okweto vanozoti drive okwenda mashows, and then security edu inenge chitichengetedza patinenge tiri. But ndikuona chikwata chenyu chakakura, zvisi zvinorema here kunge muchitakura chikwata chakakura kudaro imi muchiri pakutanga? Zvinorema, asi kungoti nemusic yacho kuti tishotese zvinenge zvichibuda paCD kuti tiende tine vanhu vashoma, hazvizonyatsobuda, music yedu haizobuda sekuirekodha kwatinenge takaita. Sakawo kana tichita mashows tinokurukura nemapromoters kuti takamira takadai, so kana tiendawo kumashows todawo motikari yakakura sei yatinokwana tese tienda kumashows. Asi although tizoitawo mamwe matours ekuti kunze kwenyika kunonetsa kuti mapromoters mamwe anongati anotoda namba yakati, ndopatinozongonongawo kuti ningi wozongokavhirawo paningi, ningi wozongokavhirawo paningi, tozoenda namba iri shoma, but hatizonyatsoperforma than kana chikwata chakanyatsokwana. Tinoona vaimbi vazhinji vanoti vakabuda muchikwata chavanenge vari patone ukama, pane inonzi bad blood muchirungu, nevavakamboridza navo. Zvakamira sei kwamuri naSulu uyezve naShakata? Ndingangoti politics izvozo dziri kwese, asi kumusic chete. Isusu varidzi vemaband nemaband members pane pasina bad blood, but kuvatsigiri ukuku ndokunozongotanga hondo dzacho, kuti mumwe munhu aikuona uri for example kwamacheso, ukada kusitangira zvako wato mhando, but ichofaini kuti tikasangana kana patinofonana kana patinenge tichita mamwe mabasa
tinotobatana tichiita mabasa edu zvakanaka, asi kumafanzi uku inenge itori hondo chaiyo. Uyezve pachikwata chenyu chamataura imimi tingati experience yevaridzi vemagitare muchikwata chenyu, tingati vanhu vachangopinda here kana kuti vaitomboridzawo nezvimwe zvikwata kumashure uku? Uyezve makavasarudza sei kuti muti ava ndovata kuda kumhanya navo? Vamwe vacho vanhu vakamboridza nezvimwe zvikwata, ndo vamwe vacho vanhu vandaitoona kuti uyu munhu ko atori netalent, tikamutora tomupa nombita at least anogona kusvika patiri, zvokuti kakatowanda. Ndotombofamba kana kuenda somewhere mamisha kumachichishi chingobvunza kuti kuna vanhu vanoridza magitari here, kuna vanhu vanoitamba here, kuna vanhu vanoimba here. I know kuti vanhu ivavo vanenge variko vachigona, asi vanenge vasina pokuti chipo chavo chinowanzooneka chaizvo. So ndakasangana nomwe anonzi Prince Joseph kunonzi kwaChakonda uko, achitofamba negitari akatochibata chibox gitari. Ndakatomushedza ndakati kosha uya pana pakatimbonzwa ini ndakamira so unongona kuridza here, ndobva atoplaya panoona pano atori netalent, asi kungoti munhu asati ane knowledge yekuziva makeys yekuziva zvimwe zvinhu. Ndikatomuti ndo namba dzangu idzi, ndipe namba dzako. Akatoti mukoma ina nditorina kana phone. Ndikati hauna hama here imwe yekuti ndogona kufonera kana kuzomutumira mari paEcocash wozoya kuHarare ndokupa gitari tonyatsoona kuti uri sei. Ndobva atozonipa namba dzavamwe ambuya panext door wandazokomunicata nawo, ndichibatana naye ndikatosvika mutumira mari yebhasi kuti auye kuno kuHarare. Ndibva ndatozomupa gitari ndikamuti toda tishande tese kuchikwata, and ndibva tarekodha tese first project. Ezvinezvi good zvekuti kana chitorova chaipitiwa pastage unazoona kuti munhu ari kuziva zvaari kuita. Takuda kuchiongorora album renyu idzva nekuti zvizhinji takambozvikurukura patakamboburitsa chirongwa chenyu munguva ndopamakanga muchitanga kuita first album. Saka takuda kumboongorora album renyu irori idzva iri kuti nziyo dziripo kanganyenyotarisirwa neveruzhinji ndekapi, ratobuda here kana kuti makuda kuriburitsa? Takuda kuriburitsa, ndosaka akati chiti paDrumas Media ndo panoburwa zvitsva zvacho. Imbotiudzai nezvedamba refu. Ndingangoti iri damba refu rinonzi Bvuma Kufushirwa. Idamba refu ratakanyatsotorera nguva, and patakaburitsa first project nesecond project tine zvimwe zvinhu zvatainzwa kune mafans kunzi ingadai magadzisa pakati, music yako yakanyanya kudai ingadai magadzisa pakati. Saka takatora tainzwa maadvice achona ose ndobva tamagadzirisa. So pane this project tiri kuimba kuti rakakwenenzverwa zvakanaka, and isusu tiri kutoshaya kuti song yatingapushe ndeipi. Tichatongokumbira mafans kuti chimboteererai album, then mateerera imozotiudza kuti ndeipi best song, then topusha iyo song. Asi ndingangoti Bvuma Kufushirwa zita iro takazongotorera pane mwe song inonzi Kusimba Kwesimbi. Kusimba Kwesimbi song iri panumber 4, track 4 pana Bvuma Kufushirwa ipapo. Ndingangoti ndakasangana nemamwe machallenges akaoma zvekuti ndasingatombosvika kuti ndasingambofunga kuti ndingasvike nguva ino ndiri mupenyu, asi nenyasha dzaMwari ndakayambuka. So ndo pandakangotorerawo theme yaBvuma Kufushirwa ndakuti rege nditi come up ne this song. Then mataura kuti makaita collabo na Trison Chimbeto. Ndikekutanga here akakuita makolabo kana kuti mune vamwe vaimbi vamakambo feature music yenyu munguva dzapfuura? Ichokwadi ichocho. Ndikangoti pa first project
takaona kuti tikaita collab pafirst project zvinhu chinhu chakanaka kuita macollab but unozoita kunge uri kunyanyosimba nemashoulders evamwe. And then next project pana tungidza moto ndomandakashedza bhuru wangu baba Harare ndikati shamari imbouyao timboitawo something ndobva atongouya musiwo ndobva taita something vandatoona kuti vanhu vari kufarira macollab. So this project bvuma kufushiro album ndakaita 3 macollab, one naTrace Nchimbetu inonzi Spenda Mari, koita imwe inonzi Dofore Rudo ndakafeature musikana anonzi Sehla Mtombeni mundevele iyaimbawo nendevele nichimba neShona. And then imwe yacho yechi3 ndakafeature nevana vangu vana vaingoti pesi pandaipractice kana pandainyora masongs chichi vachingouya kundibatsira. Rimwe zuva ndobva kuti baba ndazoenda nemix studio ndovandaenda nawo kustudio ndobvaona kuti ndo zvinenge chita baba. Patakadzoka kumba ndoone tiri kutoimba so ndobvawazongoti kana shita togona kungokwanawo pasong yakati. So ndotati wechipractice hai ndibva kupractice malines ndovatosinda nawo kustudio ndobva watoimba. So ndakabva ndaona kuti chinhu chakanaka zvafanira kuti tine mamwe malegends vane izvine zvavari kuimba. Vamwe vacho vana vavo vakaita disadvantage kuti valegends vakafa vana vachiri vadiki. And vamwe vacho vaiti zvemagitari kwete, asi zvafanira kuti baba vazofa mwana iye anenge akutongoti zita ringafera rege ndipinde muindustry. So ndakangoona kuti zvakangonaka kutora kuti zvandichiri mupenyu vana vangu vangoziva kugwara baba vanodai vachidai nyangewo ndikazonzi ndatsakatika ndasiyawo vana vadiki ivo vahombe varipo ivo vanongodzidzisanawo zvingoendawo zvakadaro. Vakura sei vana venyu? Wekutanga ane 12 years and then wechi2 wacho ane 8 years. Vakomana? Pana Ian mukomana ndodangu and then Owen ndewechi2 wacho. Pfuma yesikouyu apa ichangobuda kapa? Aiwa apa ichangobuda basi tinoimba Mwari vanotitira nyasha. Nhoroondo yenyu yezvemimhanzi mune here zuva ramunoti hamufe makarikangana? Uripo. Chii chakaitika muri kupi? Pese pandaisvika pokuti ndaenda Lesotho ndashanda navaZakata kana kuti ndashanda kuDendera kana kuti ndakuzvimirira ndega, pane mumwe muti unyazoti but sure here zvinoitika here izvi ndiri kwaZakata musi watisingakanganwe. Ndofunga ndakanonoka pastage ndingangoti maseconds ndakabatirwa pfuma imwe yekuti ndakachema ndega ndikati akomana shuwa here ndobatirwa 90% yepay shuwa here. So nenawo yekuti wangononoka pastage just nemaseconds. And ndakuDendera musi wandisingakanganwe takaenda kushow panonzi paDestiny paya. Tasvika paDestiny I don't know kuti pane mbavhawo dzakaba here muWesley dzabawo muWesley memwe taitoridza naSulumani pastage. So mbavha dze ndofunga dzinenge dzakabawo mafonero. So ndobva dzazoya kubhendi because wangu nebhendi ikoko ndobva vatira kuona vachidairwa nembavha dzedze I think dzanziri mubhendi. Saka ndobva kwauya mapurisa vatimisai magitari. Saka isusu tenge tiriwo pafront tichita sechiimba tichitamba we didn't know kuti pane zvikuitika.
saka kusvikawo polisi tozoya tight vakakanda mategers pamunokandwa mategers vanhu muri muindo ndopatazobuda paya takashungurudzwa so ndo musi wandisingakanganwe and then kozetowo ndiri kusasi ikoko kana muchiri kukura munosangana nemachallenges akawanda there is another guy handigoni hangu mutaura nezita asi akandodza mamwe mashoko handina kuda kumupindura zvangu asi nanhasi ndotomufunga kuti akomana zvechokwadi here because takatomboita show ikokoko nababa Harare taita show ikokoko ikaita zvakanaka so handazomutano mudhara chimbotipo toda kuti mutipo flat tirambe chiuyachi apanapa so ndobva nti muri kuchaja mari mazuva ano ndobva ndamudza so ndobva nti ndo mari yamukuchaja imimi ndikandati mudhara ndo mari yatiri kuchaja zvikanzi iwo unoziva kuti imari yemwana wangu yekuboarding here saka ndakabva ndaona kuti saka isusu neband tiri band handiti munhu wega wega ari band ane mhuri yake ane trailer yake iye ari one ari kutaura kuti mari yenyu yamukuchaja imimi imari yangu imari yemwana wangu yekuboarding saka arikuda kuti tichaje mari alright isusu vana vedu arikuda kuti tizodzidza vanozodzidza sei saka ndakangozvigamuchira ndikati kana uchiri kutanga zvinowanika and chofanira kuti patinozoitawo mahits vanhu ivava ndo vanenge vakutidawo padhuze saka zvinhu zvokuti zvinobata and haufa wakazvikangano paunozviitirwa mashoko amungade kusiyira kumafans enyu mashoko andinoda kusiyira kusas fans nevamwewo vanotitsikira kunzoko ngoti sekuchema kwamuri kuita kuti album ngatichibuda kubva last year takaona zvakakodzera kuti last year timise album why tasina mari yekuti timarket album munenge makaita maexpenses akawanda makabhadhara vanhu mastudios everything and mongoburisa just ngonzi maburisa project musinawo chamuri kuwana and musinawo mari yekuti muri kumaketa album because kutomaketa album ungewo munenge budget kemarketing saka takamira kubva last year ndofunga takatombo da kuadvertise vatangoti tikatimbomira so apa ndo the right time album iri kuuya end of April yeyo kumakufushirwa ne9 tracks ndicho chirongwa chatanga tiinacho mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira kuna mukoma vachitsanangura nhoroondo yavo yemugwagwa wavo wemimhanzi mukoma Spaghetti musati maenda veruzhinji pamwe pane vamwe vanenge vada kubatai panhare bvai mavapa nhamba dzenyu. Aiwa ndinotenda mukoma. Nhamba dzangu dzefoni hadzichinje, handichinje nhamba ndo dzebasa idzodzo anditika munotibata pa 0772 420 046 ndodzokurirazve
0772 0772 420 420 046. 046. Kana iko keshi futi ipapo hanzi iko keshi inoita kuti kana mukuru kune vane vaida ngoti twa votumira kakusapota ka vaimbi vedu vemuzimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Renyu Gibson Chisoni repachitupa asi remadunurirwa ndiro kuti spaghetti. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you another level to another level, highest level. Tinotenda mukoma nenguva yamatipa. Aiwa, tinotenda chose. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.